ndiye. Carry my yoke, for my burden is light. Inda kuna matakwa rema kuoma zvekuti wega ukafunga kuenda kuchechi unozozwa kuti akumana pana umira musha. Especially in monetary reforms. December iyo grocery ramfundisi school zeva na kudi unozoona kuti chechi yandiri kumera kumana. Kupinda hangu ndo yedu but iri kurema. Ende uri muso nyedza dzikatanga kutorwa wega unozoona kuti nachida kunamata but mapejaya. Why now did nguwa philosophy yatina ndiye kufundzira kuti ndofunga Mwari ndikamuitira zvinhu zvikuru ndinomuva stereki. It's actually the opposite. Ukaisa moyo wakakura pane zvaunoitira Mwari ndo zvikuru kwari. Is the heart. So when you do out of the heart, that can move God. Nokuti anonzvera moyo. He's not a broke God. Sure, skip that one. So mukadzi waenda kuna Jesu nekuda kaishi mwana wake wadzidzi nokubva vati Ishe mudzinge Ishe is crying after us. Chokwadi ndechekuti haasi kuchemera kuvadzidzi, ari kuchemera Jesu. But kune vanhu vadangotorawo credit kuti ari kuchemera kwatiri saka mudzingei. Chinofanirwa kudzingwa chiripo idhimoni rine mwana. But vanhu kana vasina the revelation of God vanodzinga munhu kwete dhimoni. Chinofanirwa kudzingwa mweya yechina wakabata mwana. But vadzidzi vaakudzinga chisiricho. Zvanzi Ishe mudzingei kwete mudzingirei dhimoni. Iye nedhimoni rake ngavarove pasi. Jesu ndokubva ataura shoko rinoti I'm only sent to the lost sheep of Israel. Israel rudzi. Mukadzi uyu ndewo kuKenani, she's a Canaanite. Saka Jesu paati I'm only sent to the lost sheep of Israel. That answer was enough kuti mukadzi ati I'll wait for my time. Asati wambonzwere vanhu vachiti God's time is the best, which is true. But let me go deeper. He is a good God all the time. So kana tichiti God's time is the best, He are the best in all the times. What are we saying? I'll explain again. God's time is the best. Takada kasenga toti cheya. Toti zvakare. God is good all the time. Masaying ari tuwa. Bakuda kuti patsana ngurwe zvimwe zvinhu. Nokuti aitanga apikisana. Nokuti patiri kuti God's time is the best. If God wacho are the best God at any time, which means we need a better revelation now. Nguva ya Mwari ndo yakanaka. Iye Mwari wacho akanaka chero nguva. Saka yatinomirira tichiti nguva ya Mwari. Takatomirira nguva ya Mwari, nguva yatiri ndeyake futi. Maybe I'll preach another day. Let me talk about this later. So just to part, I'm only sent to the lost sheep of Israel. Mukadzi ndo paifana kuti okay, kana mukuru wacho aramba asingade type yedu, let me go back. But mukadzi anzwa izvozvo kuti I'm only sent to the lost sheep of Israel. Bible not wakauya akabvawira mutsoka dzaJesu. Jesu ndokubva ataura rimwe shoko kuti hazvina kunaka kuti tore chingwa chevana ndichipa kumbwa. Iwayo mashoko awesi. Mukadzi haana kuuya kuzotukwa, auya kuzobatsirwa. But paakutaurwa zveumbwa kuitwa imbwa. Situation asati yapera, pari kunzi handitore chingwa chevana ndichipa kumbwa. Mukadzi ndokubva apindura achiti hongu Ishe. But she is now in agreement with what looks like an insult. Kureva kuti level yeumwari ndo yaari kupa Jesu. Kuti whatever you say as God, I agree. Situation yangu haisati agadzirika ndiri kunzwa sekunge muri kundituka. But nokuti muri Mwari, I agree with what you are saying. Kuti hamungatori chingwa chevana muchipa kumbwa, hongu Ishe. Nesu kana taimbwa manje. Kurati mukadzi uyu akuda kutsvaka pekukwana napo. Nokuti avharirwa nestatement yekuti chingwa chevana handipe kumbwa. Iye ndobva ati kana tiri kumbwa ikoko manje, imbwa dzinouya pasi petafura yatenzi. Kuda kuti we are still invited as dogs. Imbwa dzinouya patafura yatenzi dzotanga kudya zvinodonha patafura yatenzi. Kuda kuti we are part and parcel of the bread. Saka chaakuitwa nemukadzi ndechekuti ini handichauya kuzotsvaka chingwa pamusoro kana ndaimbwa. Kuda kuti I'm muchly blessed than the kids. Can I explain this? Chingwa ndechevana kuri vaIsraeri. Uyu mukadzi muKenani anzi munenge imbwa. Ndokubva ati imbwa dzinodya zvinodonha pasi petafura.
kuti ari more blessed haasi mwana. Nokuti mumba kuti muve nechingwa, mwana anoparticipate, anopiwa mari nababa, unotenga chingwa. Saka mukadzi kana ari imbwa haitsvage chingwa, inongoenda pasi petafura, chingwa ndo chinotsvaga imbwa. In other words, Jesu haasi kutuka mukadzi uyu, ari kutoti ndimi muri nani. Nokuti vamwe pachingwa ichocho vanotomira kuti chiite, iwe unongoenda pasi apo chokutsvagira ikoko. Kuda kuti in other words uri kutsvaga zvinofanirwa kukutsvaga. Ndinoona kuti Jesu akainga vatadzi zvekuti paakaya muJeriko kune murume anga ane mbiri yekunzi itsotsi zvakanyanya, mutadzi ainzi Zakeyo. Saka mistake yaZakeyo ndeyekuti Zakeyo akaedza kuona Jesu, ndo mistake yaakaita. Nokuti chokwadi ndechekuti Jesu aida kuona Zakeyo, nokuti Jesu akatoinga vatadzi especially ana Zakeyo. Saka Jesu paakauya achida kuona Zakeyo, Zakeyo akaita mistake yekuda kuona Jesu. Uye nokuti ukatarisa nyaya yacho akazoona mumwe ndiJesu. Jesu ndiye akaona Zakeyo, kwete Zakeyo kuona Jesu. Kuti Zakeyo anga aunza wrong order, aida kutsvaga zviri kumutsvaga. Proof yekuti Jesu ari kutsvaga Zakeyo, Zakeyo paakabva pavanhu haana kushedzera kuna Jesu kuti ishe ndiri kukutsvagai, akangobva akamhanya akanokwira mumuti. Sei Jesu akaenda same direction. Zakeyo haana kuti ishe ndakumhanya pamuti wepasera, nyika haina muti one. But Bible wrote Zakeyo wakamhanya kumuti wemuonde. Kuti muonde ndo wakava law of attraction. Nokuti Mwari pavakauya panyika mugarden Eden vachitsvaga munhu atadza, vakamuwana akapfeka mashizha emuonde. Saka muonde ndiwo unokavha vanenge vari vatadzi. Saka Jesu paari kutsvaga vatadzi anoziva kuti kumuonde handishaye one. Nokuti ndo tsika yavo, Adhamu atadzira Mwari akaenda kumaonde. So ari kutsvaga mumwe ndiJesu, nokuti ndiye akauya kuzotsvaga vatadzi. So Bible rinoti Jesu achingosvika pamuonde akatarisa mudenga, Zakeyo haana kushedzera kuti ndiri pano ishe ndandashaya chance. Jesu achisvika pamuonde akatoziva kuti wani mutadzi handishaye. Ndokubva ati Zakeyo buruka. Haana kubvunza vanhu kuti ndedzipi idzi. Tino vamwe vanovhunduka kuti muchiprofita mazita evanhu munoti havazive mazita awo. Ndo imwe peji yekubvisa. Jesu ndo zvaaita. Aitaura zita rako asina kukubvunza. Zakeyo buruka tiende kumba. Zakeyo aida kungoona Jesu. Formula yaZakeyo haishande. Nokuti varefu futi vaiona Jesu, mwoyo wavo haina kuchinja. Nokuti Zakeyo paakauya achida kuona Jesu akadziviswa nevarefu. Kureva kuti iwewe ukamuona uchinje, iye akakuona unochinja. Nokuti Jesu paakaona Zakeyo vakaenda kumba, Jesu haana kubvira aparidza kuti dzorera mari dzevanhu. Zakeyo ndiye akati Jesu akati pekudya, ndiye akati mudhara tine mari dzevanhu kuseri. Voziva kuti utsvene hukazara mumba memunhu, kana zvakanaka zvasvika zvisina kunaka, it becomes automatic, zvinotama. Kana une light usatuke rima, ingoisa light, rima rinoenda risina kutupa. It becomes automatic. Ukaintroduce the truth, nhema dzinova exposed. Kana paine rima usapopote, introduce light, and Jesus is the light. Jesu apinda mumba maZakeyo, Zakeyo ndiye akataura yega kuti ndakavhara vanhu mari ndinadzo, ndoda kuvadzorera. Okay, let me talk about this woman. So mukadzi wauya kuna Jesu ndokubvanza hazviite kuti titore chingwa chevana ndichipa kumbwa, giving, kukupa ndichipa kumbwa. Mukadzi ndokubva ati ichokwadi hatisi palevel yekupiwa zvatiri kutsvaka, tiri palevel yekugamuchira zvatiri kutopiwa. Ipapa ndo pane problem yechechi yanhasi. People are seeking what they are supposed to be given. Okay, I'll explain Matthew 7. Kumbira unopiwa, tsvaka unowana. Mastatement wayo ari tu anongoreva kuti kune zvinhu zviri designed for you to ask and it to be given. Kogoita zviri designed for you to seek. Pane zvinotokumbirwawo opiwa, pane zvaunotofanirwa kutsvaga kuti uwane. Uri kuona speaker, Mwari haana kumboisika. Intelligence dzevanhu nokusika kwavakaitwa neuchenjeri hwakaiswa mavari, vakatsvaka zvinorerutsa kuti vanogone kutaura vasingakuvari pauro. Iyi haisi miracle. Kufunga, kutsvaka zvinorerutsa muupenyu. Hakuna kuitwa prayer kuti kuve nespeaker, kwakaitwa thinking. Ichi chiri palevel yekuti unotsvaka mentally, scientifically and develop. Hauna mate kuti Mwari mavoice ari kupera tipezhwe speaker so panofungwa. Zviri mulevel yekutsvakwa.
zvinhu zviri muremu yekupiwa, nokuti kana ukazvitsvaka uzviwane anazvo ndiye unofanira kutaura naye kuti akupe. That's why Adam asina kubvira ataura kuna Mwari kuti ishe handina mukadzi, ende chiri chokwadi kuti mukadzi anga asina, but hazvaita kuti ati Mwari handina mukadzi, nokuti aizonzwa kwamaona kupi, nokuti chese chaunotsvaga pane kwachiri ende wakambochiona kana kuti wakambochinzwa. Saka uchiona chese chausingatsvagi inyaya yekuti hauchizive. Izvezvi mukore uno kutsvaga foni nokuti kwaane mafoni, maselfoni. Wakadi kutsvaga selfoni 1980. Kutsvaga kwako kuri based palevel yekuti chinhu chacho cha-available already. So mukadzi uyu hanzi handingatore chingwa chevana ndichipa kumbwa ndokubva ati hongu tenzi. Ingawa ni mbwanana dzinodya zvinodonha patafura yatenzi. Kureva kuti mukadzi uyu by revelation haufaniri kutsvaga chingwa. Chingwa chinotsvaga iwewe ukaziva identity yako. Iri kunzi tafura is the word of God. Kureva kuti when you are under the word of God, there are things designed to come your way. Zvimwe zvauri kutsvaka inyaya yekuti hausi under. Pane murume Luke chapter 7 akaenda kuna Jesu akati neniwo ndiri mukuru kubasa kwangu kumasoja. Ndinoti kune mumwe enda oenda, kune mumwe dzoka odzoka. Saka michitaura ishoko muranda wangu anopora. Statement yemukuru ati I am a man under authority with the soldiers under me. Under acho anobva aita 2. A man under authority with the soldiers under me. Ndikati kune uenda anoenda kureva kuti chatanga haisi power yekutuma, chatanga kuva under a certain authority inokupa power yekuti ukataura zvinhu zviitike. So when you are under the word of God, mwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Kureva kuti tafura inogadzikwa naMwari, Psalms 23 is this the table. This is the table. Ndo chikafu chinodyiwa, anogadzira tafura pamberi pavadzivisi. Hachisi chikafu chiri physically. Ndo chikafu chakagadzirwa ichi kuti ukachitenda nyange vadzivisi variko, you can still enjoy life. Anogadzika tafura pamberi pavadzivisi, tafura yacho chikafu chinonzi shoko raMwari. Kureva kuti kana uri under the word of God, the word is above you. You can command things and things can happen. Nokuti the word is God. In the beginning was the word was God, the word was with God. John 1. Kureva kuti when you are under the word, you are under God. So kana uri muna Mwari pasi pa Jehovah, you carry authority. Mupurisa achiri registered to government achiri kushanda ane authority. Arikangopera unogona kumuputira mbanje mugotso. Rakapera asunge munhu. Kana akatita shungu dzekusunga, he is no longer under authority. So mukadzi weanzi atitore chingwa chevana tichipa kumbwa. Saka ingawa ni mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Kureva kuti chinonzi tafura ndeichi. Munhu wese akauya under this thing. Zvimwe zvinhu zvawaifungidzira kuti ndichatsvaka kuti ndizviwane, zviri already designed by God to come to your way. Matthew 6:33. But first seek the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. In my vision, they shall follow you. But there are things you must seek, and there are things that are designed to follow you. Matthew 6:33. Asi chekutanga tsvakai umambo hwaMwari nekururama kwake, zvose zvobhotevera. Kureva kuti unotorambidzwa kutsvaka zvinhu, uri kunzi tsvaka muridzi wezvinhu. Kana wamuwana ane zvinhu zvaakadesigna to follow you. Inonzi law of attraction. I love this example. Makamboona zvinonzi zvikure kana zvinyawo zvinoitika kumarokesheni ona mufakoso mapurazi nekumamaino. Chinyawo munhu mukuru, but chikapfuura nemulokesheni so hachiteverwe nevanhu vakuru. Unoona kuti vapfana tuchimhanya chikure, but icho mudhara. Inda vafana vachiteera mudhara uyu, madhara asingateere saizi yawo. Isaini yekuti munhu paanotora manhenga akatora madhaga akazora, lana ndo necha yawo yekuzora madhaga. Saka vapfana vakamuona vanoziva kuti mupfana uyu hasi mudhara, isaizi yedu, nokuti unhu hwake hunoattracta type yedu. Hakuna chigure chakafamba mulokesheni. So that's what I call the law of attraction. There are things designed by God to follow you when you are under the table. Anditori chingwa chevana ndichipa kumbwa. Hongu ishe, ingawa ni mbwanana dzinodya zvinodonha patafura yatenzi. Kureva kuti by nature
kune inonzi gravity. Vachidya even vakasada kupa chiri pasi, and you worship God and you stand by his word, no matter people hate you, but because you are designed by God to make it, they will be shocked. Kuti zvafamba sei tisina kumbokubatsira. That's why Mwari achiti kuna Abraham, ibva kumusha kwako kune hama dzako uye kuno, I will make you great. Mwari vari kuedza kuti ndinoda kuti ndibvise credit inoigadzirwa nevanhu kuti zvakazofamba because tichaimira naye zvakazofamba nekuti pane zvatakaita. Inzwa, people can sanction your life, they don't want to help you or to stand with you, but as long as you are under an open heaven, you can still make it. It's not by might or by power, but by the Spirit of God. So hear me so well. Mukadzi ucha discover ndechekuti nature yandapiwa isi insult, itori grace yekuti if I'm a dog, I don't want to look for bread, I must look for the table and go under a table. The challenge ndeyekuti when you are not under the table, unotsvaga zvinhu zviri supposed kudona to you when you are only under the table. Baba, kune zvinhu zvaunowana kana uri muwanano zvausingawani usiri muwanano, zvakuti ukazviita outside wanano hazviwanikwe ikoko, zviri designed to fall when you are in a relationship. Give you a simple example. Mukadzi wa president kuti anzi first lady akaroorwa na president, full stop. Akada kuva first lady asina kuroorwa na president, kana akaita madegree 50 kana akaita zvipi nezvipi, anongoramba achingorembekedzwa outside wedre kunzi first lady. First lady haisi achievement inoitwa outside relationship. No matter you are so educated, une influence munyika as a woman, as long as you are not married to the president, hau qualify kunzi first lady. Even ukanzi wakafunda kudarika first lady varipo, ndizvozvo hausi first. Qualification yauno obtain through relationship. So there are things designed by God. Kuti when you are under the word of God, you can make it. Owe, kurarama iri mumvura haisi choice, command. Saka uchiona kukatonhora muna June hadzibude. Hapana tinombovisa moto unotsvaka majackets. God commanded the waters to bring forth fish. Kureva kuti dziri designed to be there by the word of God. Saka uchiona nyangwe hove kurarama kwayo ari Mwari, Mwari ndiye anopa upenyu. But ikabuda mumvura kana ikanamata sei inofa. Yobuda mvura tena kuti kurarama ndi Mwari, kurarama haisi mvura inooma ndichideclare. Saka uchiona mamwe declarations ako hachinje zvinongoramba zvakaoma, you are outside the word of God. No matter wabuda mvura yasangana na professional doctor, even ikarapwa chirwere chainacho, ainodzokera kumvura inonoflota yafa. Nokuti hauone help outside the system you are designed by God to be. Saka uchiona garo rikada kuramuka, dzimwe nguva haritombobata kupfanya kana kudii, rinongokupushira kumvura, mvura inopindira. Munhu anosvika pakura iwa nemvura iye achinetsana negaro. Garo rakangokutsimbirira somvura ichidhila newe. Zvekuti waigona kutopopota kuti aumana aiwa ndine uyu kakwenda. Riri designed kurarama imomo. Saka mauri designed kurarama uri, ndomune help yako. Help yegondo kana ichirwa nenyoka ikuenda kudenga. Kwete muscles, kwete power. Kungochinja ground ngoti tsana hande kumaraini kwedu zvatopera. Muri ikoko denga rinoziva kuti uyu ndewe kuno uyu agare kuno zvatopera. Unotanga kudhilwa nemi muchibvunzwa kunzi uri wekupi kwe. Kunzi handiri webasa ndichidzokera. Eno uchingosvika pasi usikotsimuka musoro. Mwari pavakasika munhu vakamisa mugarden. Munhu paakatadzira Mwari akadzingwa mugarden. Garden usari dherere. Rine zvarinoreva palife yemunhu. Zvinoreva kuti pane a place you are designed to live. Ne place yaugona kurarama, not out of the design of God, but by fault. Vari mugarden pane zvaitika zvisingaitike vari kunze. That's why pavanga vakudzingwa mugarden, Mwari vakati kwawakuenda kuchamera minzwa. Kuda kuti mugarden manga musina minzwa. Mwari pavakatosika zvese zvavasina kusika minzwa. Minzwa yakava result yekuti munhu abuda mugarden. Which means munhu abuda mugarden, chaakanotanga kuita hakusi kudyara kana kudii, akanotanga kunodhila neminzwa. Hear me very well. Imwe minzwa yauinayo usati watomboisakura, imbozvibvunza kuti ndokwangu here.
The best you can do to help yourself. Kana wakadzingwa mugarden uchirarama kune minzwa, usatry kutsvaka maskiri ekusakura minzwa. Repent, go back to the garden. Prodigal son, ndochindi chaakaziva. Kuti kana ndiri kuno, kana ndikatsvaga basa, kana ndikariwana, kana zvikadii, but hakusi kumba kwedu. Paakangofunga kudzokera kumba, ndo paakagona. Usatry kutsvaka improvement outside the word of God. The devil is very tricky. Angane kutopindawo. Vakavharwa vamukati, unoti vane time yavakaenjoya kupinda. But havana kuziva kuti panovharwa nguva ichete. So pamwe pacho zvinofamba kutobvunza kuti una Mwari, gamba zviri kufamba kuti munyurire mukati. Prodigal son aenda nyika iri kure akatsvaga basa akariwana. Saka pamwe pacho unongochimubva noti kana tiri pabasa saMwari ndinaye, unogona kuriwana usina Mwari. Kune zvinogona kuitika, the devil achida kukutrepa uri outside God. Aizve, Samson akaenda kumba yechifeve, vanhu vakamugarira pagedhi tomuuraya. Akabuda mumba imomo pakati peusiku. Akava nesimba akatakura magedhi. Hazvireva kuti Mwari vari happy kuti arara kuchifeve. But chiona kuti simba aina achiri naro, but kwaarara hakudiwe. Ndozvakamupa kuramba achienda ikoko kusvika abviswa maziso. Why? Nokuti aingomuvwa nokuti haakana zvichiita nokuti pastatement rekuti akarara kumba kwechifeve. It's a deeper statement. Izvi taimborarako hakungorarwi. Atopedza. Shongwe ndongorara zvo. Wabvire ikwenyu ungeno unorara kuchifeve. Parinoti akarara ikoko ratopedza. Vakarara kumunotoziva kuti hakungorarwi. Urati aitoita zvinonyangadza Mwari. But indapa akabuda. He had the same power. Ukanovhara hosepipe munhu achidiridza. Ukanovhara tape. Pane mvura yagara iri already in the pipeline hosepipe. Iyo kana akatosumudza hosepipe inoramba ichierera ichibuda. Kana ukatomudza kuti ndavhara uchadiridza futi, anogona kutokupikisa. Why? Nokuti inoramba ichibuda nokuti kune imwe yagara iri already in the system. Amai ava pavaenda pasi petafura, pavaandastenda kuti kaenda pasi petafura zvinoita. Ndoshoko randanzi ndikuudze. Are you under the table? The table I'm talking about is the word of God. I know that you are under your pastor, you are under your church, but the system yakadizwa in any kingdom for things to happen is when you are under the word. When you are under the church, it's different when you are under the word of God. Mukadzi weSamaria John 4:24 akanyima Jesu mvura. Apedza kunyima Jesu mvura ndokubva taura shoko rekuti takamirira Mesaya. Iye achinyima Mesaya waakamirira. Kana uri pasi pechechi unogona kupedzera wakutotadzira Mwari wacho uchita zvechechi yenyu. Takamirira Mesaya. Mesaya akauya achatudza chokwadi. Ipapo ari kutaura neMesaya akauya. Iye achiti takamirira. Waakamirira wacho ndiye waari kunyima. Why? When you carry too much church and less kingdom, you can fight God. Kune munhu anoda church zvekuti chitoparidza kudai mubvunzo wake kutanga ndokubvunza ndokuti munopinda. Pane zvandataura zviri right here zvinovaka here zvine upenyu dzinombopinda ipi? Church kana yakakupinda ndochaunotanga kuva nacho. Saka iye anopinda ipi? Because ndakatopindwawo. It's not about church. It's about being under the word of God. There are things designed by God to fall under you. Inzwa mukadzi anonzi Ruth paakapinda mumunda ainhonga kumashure zvakasara. Chakamuwanira nyasha yekuti anhonge muridzi wemunda arorwe naBhoazi. Ane mashoko aakataura asati auya kumunda achiudza amwene wake kuti Mwari wenyu achava Mwari wangu, vanhu venyu vachava vangu. Kureva kuti chakamumuvha firstly is God. Ari mumunda chaari kunyanyoda Mwari wekwaIsraeri. Ari kuda zvaari kunhonga, but chaakatanga kunhonga akati ndiri kutodawo Mwari wenyu. Challenge yatinayo in our times, people are no longer under the table, so things are not falling there. Unoziva kuti kune zvimwe zvinhu zvauri kutenga zvinongofanirwa kudonha pauri. Kune zvinhu zviri designed by God as a free gift to you. But when you don't know the word of God,
you can buy the same thing. Kana kutoti kutotadza kuzvitenga zvakaitwa pachena. Can I help you this way? Munoziva here kuti inonzi healing school haisiro yakatanga. Chakatanga healing. Bible rinoti nemavanga aJesu takaporeswa. But sei kwakazogadzirwa healing school? Iyo healing yacho isina ine school, ine chekuita nefaith muna healer. Nemavanga aJesu takaporeswa. Pana kamunzwa chinonzi healing school. Healing haifani kutomboita chikoro. Nokuti iyo healing yacho yakauya kusati kwane chikoro chacho chehealing. But sei kwakagadzirwa inonzi healing school? Inauya kuti people are not aware kuti zvimwe zvinhu ndezvemahara. Vanonzwa kuti ndikachibhadhara ndichikaitika at least namira. Let me help you. Handida kucreate simbe kana nyope kana vanhu vanorwa nevadzidzisi vavo. Ndoda kuti mumbopotawo muchiverenga. Mumbonzwawo kuti kune zvimwe zvinongodonhawo muri pasi petafura. Musaswere muchiti ishe chingwa. Kana muri mbwanana, muri vekingdom yaMwari, mukazviisa pasi peshoko raMwari, there are things that are designed to fall on your life. Healing haina basa nekuti une mari yekuhealing school here. Bible kana richiti nemavanga ake takaporeswa, believe the word, speak the word, live the word, and manifestation will appear. Nekuti mari yekuhealing school hauna, but healing yacho is for free. Pese panonzi school pano attracta school fees. Haubhadhare kuporeswa, unobhadhara kudzidziswa kuti wakapora. Unoti kane nkarafuta. Zvamakaitirwa mouya kunondo kudzidzisai mozvibhadhara. Zvamakaitirwa kune zvandichakuitirai. Zvamakaitirwa. I'll give an example. Vanodzinga zvinhu kumunda kumusha. Havaswere kumunda. Why? Thinking mentality yemunhu inodarika yemhuka is the battle of knowledge of mind. Anongogadzira chimunhu chewaya chinopfekedzwa hovhorosi chakangodai. Hadzipinde. Zvakuti mhuka idzodzo dzinogona kufa nenzara dziri muzasi memunda dzichiti mune munhu. Zvakuti pakaita munhu ane misikanzwa anoparidza kumhuka idzi kuti muri kukwadzwa nemurume ari mukati, ndipei ma2020 ndimubvise. Dzinobhadhara, iye oenda uchitakura ubvise. Zodya dzinoenda dzichiti akomana takamutsirwa munhu akomana. Tanga tafa nenzara, Mwari vakamutsa muranda wawo. Gamba pakamutswa gevha. Rinozva kuti hamugaye. It's the battle of the mind. Chiri mumunda umu hachidzinge munhu. Chiri kudzinga munhu chiri kumba. Chakaiswa mumunda umu chiri kungodhila nemind yako. Kuda kuti the more yauchava knowledge, unopinda wega, you shall know the truth, and the truth shall set you free. Chimwe chinhu chinosungura vanhu hakusi kunamatirwa, ruzivo. Chakatokusunga iwewe harisi dhimoni, lack of knowledge. Nokuti kana Mwari vakatoassigna knowledge to liberate people, which means ignorance can prison people. Muchaziva zvokwadi, zvokwadi chakusunungurai. Kuti mukasaziva munosungirirwa kwete nedhimoni nekusaziva. Munhu asingazivi anogona kutenda zvinhu zvaakaitirwa kana kuti zvinhu zvake. Wasora munzwa Mwari iye achitaura naAdamu. Adamu woti mukadzi wamakandipa, which is a wrong statement. Mwari vachida kupa Adamu mukadzi, vakararisa Adamu hope huru, vakatora mbabvu muna Adamu vakadzoka nemukadzi. Kuda kuti mukadzi aigara kupi? Saka Adamu akati mukadzi wamakandipa ari wrong. Anoti mukadzi wamakandidzorera bona ndinaye. Saka iye yekuti uzive kuti unazvo, zvikauya ndoti maitenyi mauya nazvo, gamba madzoka nazvo. Rangu rinoti he created them male and female. So Adam paari lonely is the lack of knowledge, quite a lack of a person. Munhu wacho anaye, they were created male and female. But Mwari pavakauya, Adam was lonely. Kuda kuti mukadzi waAdamu haana kutorwa nedhimoni, atorwa nekusaziva. That's why Mwari vasina kudeclare kuti chese chakatora mukadzi waAdamu ndinotumira moto. Ndiwe unaye. Saka in Africa unoona totanga chechi yekunamatira vanhu, kwete kuti vanhu vanamata yokuuya vachivanamatira. Africa kuri dangerous ka. Unoona totanga chechi yekunamatira vanhu, kwete kuti vanhu vauye kuzonamata, kuti vanhu vauye kuzonamatirwa. It will be checked. And mfundisi wacho azviminetse kungosvika so out right now. Ndo chechi yenyu amunamati munonamatirwa, akatodaro service yatopera. Tona next week. Africa iyoyo. Why? Nokuti mentally zedit, we believe the chese chisiri kufamba is the devil. Do you know the devil is a small boy?
The big boy is ignorance. But die by the knowledge, the devil has no power. Kana mwari pakuchema mwari chinhu wani chinovachemedza pavanhu vavo kushaya ruzivo kwevanhu vavo kwete satani kumunhu wamwari haisi problem kumunhu wamwari lack of knowledge. Mwari chinhu wani chavakapa setestimony vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo kwete nekuti satani anonetsa. He's a small boy. He takes advantage ye lack of knowledge. Saka uchiona pazvinhu zvese zvingaitwe pachechi unogona kuita, but kuti utenge bhaibheri hazviite. Saka uchiona bhaibheri hauna, une wristband neoil yako, ma-t-shirt, bhaibheri hauna. Lack of knowledge ndochikwapuro. Hauna zvaunoziva unopinda chechi. Chese chinotoparidzwa chinyowana, kuna chawakaverenga, una chawakatsvaka, hapana. Zvepachechi nemukarenda egore rino waanayo yechechi yenyu. Bhaibheri reupenyu hwese hauna. The calendar in 2019, year of multiplication. Munowedzerei pakusaziva kutsano. Lack of knowledge is so serious. Mugadheni chaimo Satani paakapinda munyoka. Nyoka inambovhundutsira munhu. Ndokuruma ukasadya, ndokuruma mira paidya. Nyoka yarizatayo munhu adi kuvhundutsirwa kweso, ada kurohwa neapo. Kubva atotanga kutaura. Mastatement zvikanzi, Mwari ari kutotya kuti mukadya munofanana. Yeti uchiriverenga rinoti Mwari akavasika nemufananidzo wake. Vakatofanana kudhara. Satani paari kuti mukadya munofanana, saka Mwari ari kutya. Adangotesta kuziva kuti munoziva here kuti makafanana. Saka munhu dai aiziva kuti takafanana, aifanira kuti kunyoka, saka handichadya takafanana kudhara. Saka munhu pakudya ari kuda kufanana naMwari waakafanana naye. Ndoyakava proof kuna Satani kuti mugadheni hapanozozivikanwa. Gadheni ngechechi, hapanozozivikanwa uri muchechiwo. Hear me very well. 2019, make a difference. Get to the word of God. Bwanana dzinodya dzinodonha pasi petafura, tafura yandaparidza is the word. When you are under the word of God, you carry grace and favor. There are things that are designed to fall into your life. Get under prophet, get under church. I'm preaching kingdom here. When you are under the word of God, because the word of God is God. Yeda ipfumire, yeda inopfumira, yeda idishi, ma statement yevana vacheche. Mwari anoti kudii, ndo statement remunhu mukuru. Shoko rinoti kudii. Yeda ihomese. Tinongonamatirwa kumberi kwekutoenda, hatimboita kana zvemamass prayer. Jesu chinhu wani chaakaparidza 3 times aidzokorora kuchechi yake muGetsemani iprayer. Akaenda kwadzidzi vake akati mukai munamati. Akadzoka mukai munamati. Akadzoka mukai. Usafungidza kuti haana mamwe mashoko. Azvati shoko riro ndori nenyaya. Vana havasi kuita prayer nokuti vari kutemba kuti ndiri. Yeti Jesu wacho aripo, ari kuti mukai munamate. Oita vamwe bishop zvavo, oti musanamati tonamata kuno. Jesu aitoti nyangwe ndiripo munhu ngaamuke anamati. Ndonzi naBishop gara ikoko, zvatokwana mufambe nenyasha. Unokuwadzwa. Many must pray always, must not faint. Men, what a bishop, men. Munhu. People hear me very well. If you are under the word, you can have a lifestyle. You could even without a title in the church, people can testify that God is doing things in your life. Go to Samaritan anga aine dongi. Aine mari yekunobhadhara kuchipatara. Bishop wakapfura nepo wanga vasina dongi vaifamba netsoka. Mwari haana kutereka ndivape dongi nekuti ndi bishop. Mwari wakatopa munhu anoziva zvekuita nemaresources acho. Bishop wakanobata service, havana kuoffer service. Purpose yekunamata ndeye kuoffer service more than kuenda kuservice. Kunonzi kunamata i-lifestyle, haisi church activity. Kunamata hakuitwe kuchurch, kunamatwa i-life yaunorarama. Kuchurch tinonodzidza kunonzi kunamata kwacho, tononamatira panze. Kunamata kuita, munamato ndokutaura. Tine vanhu vasingazive difference yemunamato nekunamata. Vanhu vasinganamati vanoita futi munamato. Saka uchiona kuti Mwari haapindure munamato, anopindura munamati. I will show you and give you a scripture. Maybe I'll finish on this one. Matthew chapter 6 verse 6. When you pray, pindai pakavanda muvhare door. God who sees
Mwari anoona uchakuropafadzai kwete anonzwa. Kana unarono usachititawo bhaibheri usavhunduke zvirimo. Mira ndiverenge sana vakomana. Mwari haanzwi ndichitaura. Okay, I'll read Matthew chapter 6 from verse 6. But when you pray, go into your room, close the door, pray to the God who is unseen. Then the Father who sees, not hears. Yeti pari kutichwa kunzi enda unoita prayer. Ponzi Mwari wacho anenge achiona kwete achinzwa. Saka Mwari haanzwe munamato, anopindura munamati waari kuona achinamata. Saka bhuku raJames richiti the prayer of a righteous man availeth much. What a powerful prayer, but the type of a man praying. Maybe you need an example. Indakambokura njudzwa ukapfimba musikana ivane kutanga arambe. Pandakamupfimba ndataura zvese zvinotendera kutaura zvacho akaramba. Ndopandakadiscover kuti haasi kuramba zvandiri kutaura, ari kuramba chiri kutaura. Iwo uchitaura iye achiona. Because ndakataura nyangwa akaramba, anozvida. Wandaida kumuroora akaramba. But after 2 years ndakamona aroorwa. Kuti anga asingarambe kuroorwa, airamba achida kuroora chacho. The same with this scripture. Matthew 6 verse 6. God does not answer prayer. He answers the one praying. Saka rati iye achiona kwete achinzwa. Iwo uchitaura iye achiona. Nokuti pakutaura dai aiterera mashoko amo munogona kuchetera. Iyo ukateverenga aitangire ipapa. Ukadzokera pa 5. Jesu andoticha achiti musaite pray prayers semahedheni. Kuti even munhu asinganamati anoita munamato. Don't pray like pagans. That's why God does not answer prayer. Because even pagans pray. Dai aipindura munamato aitopindura netype isiriyo. Saka anotanga avheta type. Ona kuti adatonyudza vanhu zvake. Kuti wamatopromisa kuti zvangu zvikafamba munhu anoita mudumbu. Saka kuti vanhu vasaite mudumbu zvako ngazvimire zvakadaro. Target yako inotozikanwa so. Ndoro chinotadzisa Mwari kukupa chingwa iye akafidha vanhu murenje nemana. Mamillions evanhu vaiti vainwa tikse nechingwa. Iwe nemhuri yako muripo 4, Mwari angatadze lofu. Panyaya ndekuti andoziva kuti ukaguta unonetsa. Pandapedza newo. I'm sure my time is gone. You can preach again on Monday. Okay, we can raise our hands. Father, we thank you for speaking into our lives. Ugorera 2019. Zara nenyota yekururama. Shoko renyu rive tafura. Shoko renyu rive chikafu chatinoshuvira. Tiisei pasi peshoko renyu. Tiregere kuzvikudza nekuzvitutumadza. Imi munosimudzira vakazvideredza. Baba taakuzvideredza pasi peshoko renyu. May your word govern us. May your word help us. In the name that is above every name. We thank you for the rains. We thank you for this new year. We pray for your grace and your covering, your blessing upon our nation and families. In Jesus' mighty name I pray. Amen.